say guys, we're going to get that and that was a day. Because our phone number tea takes a corner because they are by out in the mirror because Majapana and Panamerica Murano, Panamerica Chapa Panam Road. Say, come, Daddy, how are you, Daddies? How are you? What do you do? What about Kashina for the John? Could I go to my witness, Mangwan? We are two civic guys, and look at the civic. Don't have a GPRS. Don't know the place. What's up, Mira Bamni? This is Fambana Bamni. Shopping and end up copies job because I was not a dish. Should no name of Chavi. The data kind of is Suro, I have a little looking at his Suro. For a guide. I put our communication down. Let's see, South Africa. So I guess I got to late. It was late to change the site. But yes, in 600 meters, turn right. Okay. 600 meters, turn right. I'm sure I'll go with the patch and I should have packed. Turn right. You are the guys, guys. Oh, come on, guys, Macarime, Nyaya, Carme, the Zuru and Nakurashkana, but kind of singaiti. Nikuchema kwa makati live moxing yanga chingori ngoti chingodza nakakundika bijana but machemera makazakazi abantu papa nevanhu vakaziya ku WhatsApp kwangu kuti SIS MELLY ko makati show makati show takuda kutura utoro takatoremba zvokuda makaremekwa vanhu vakaremekwa kunze education kwandashuwaka ndokusira kuti paiko kuti muwe nzvimbo inonzi Sunrise rainbow mitra yakumira patoni kutogadzirisa foni uyari kufona ndiri pafoni I am driving andikosodaira foni yako ndikufona asi kona ndiri palife kutogadzira chinde zvakanaka langu here
kunzwa chikunzwika saka kwandiri kwacho network rambai muripo muchadzwa kumeri makunzwa here makundizwa can you hear me now makundinzwa here kana kuti still hamusi kuwachini makunzwa here hapasi pana pasina network plus kwandiri kufamba kwacho network shuwa inogona kushayikwa pandiri kufamba pacho network inogona kushayikwa shuwa shuwa haisi nyaya hadzisi nemaidziko hai hey okoyo ndiri muri kuedza inzi gore rakazvirukeshe zvichazvipinda aikona uya ramba chifona asi kutoonawo kuti ndiri pauyu kweyo mahamba akaita kudima mwana fana yangu ikosi ndari muzinzoka my phone is a call center kwa titi paivu ngakutona in 200 meters turn right. Turn right. Okay, ndigumahamba mwana Turn right. Okay, ndo shop right away. All right. Okay. Asi wakada baba. Ndikuchanga. Ndavasi. Kana musingoenda. Esimira kuma ibe boys muri sei nakundo kune location chaiko uku hey ndafunga kumkoba ndafunga kumkoba guys kumkoba ndafunga kumkoba 6 kwedu chaiko mukobe ndafunga kumba tiri vafana chikura zimbadza dzakabatana zvakaita izvo zvidzi ichi zhambicho ndasina tochiona kudwe zvako kuita kudirira zvehambu nokuzviziva zvehambu zvasingazivi kuita kuita chihambu mai mwana paikwiva chimwe icho dana chirowa futi nachiona tuhambu tumutesve tehambu mai mwana mutesvegwa hesi sibongile chimwe chihambo icho mahamba acho asidana ndekuganga chaiko tumutesve takada ngobvapo dai apo hambo ngobvapo kudai apo hambo chimwe icho hai makuna rodi yakadai izvo abantu vene tu katikwire chekutanga ichi ko ngona icho 1 ngona ichimwe ichi kungobvapo chitokwira chimwe icho kuita kurasa zvehambu mai mwana chiro kadi haumanyi kuno chimwe ichi
ya vanhu vedu. In 200 meters, Chimwe ichi. your destination will be on the left. Hune chimwe chihembe ichi. Hune ichi. Chimwe chihambo ichi. Ichi. Chimwe ichi. Kungodai 1 meter chihambo ichi chimwe ichi. Ichi. Oh. Haya kuna rudzi dzakadai. Haiwa. Yawo zvapera. Quite 200 ndapa deuces. Your destination's on the left. Muripi. Asneva varu. Kuvasvanix kana. Yepo. Iwe nditori kure stisikatomboiti ameno handitori kure. Handonga chine chikutora kuchikoro kweina 2. Wakurumidza kubuda 1. Chapter 1:30 and ndinokwenda madancing what. Unaona madancing lessons? Saka enda buda. Try 500 wako. Ndiwo kwa wada iri phone. Alwati zvakaoma kana. Muri right here. Ndiri right ndanditongoti ndinoti yandisvitsa apa destination. Zveshuwa takaitora ipapa. Oh, saka tikuenda uko. Saka tikuenda uko. Pinda itindi. Pinda. Furai. Hai, vai apa ndindega. Ndindega ndavene vanhu iko zvino ndane vasikana vangu. Hanzi kumana simurifamba muri mega ndakamirira vanhu ndisifamba navaya. Saka avana vainda kwameno kwavaenda kwavadedzwa ku peace job yavo. Saka ndofunga vanhu ndatoona kuti time yacho yaenda vangu kuti musandisiye mumira. Ndatona time yacho kwayaenda. Vanhu vane magaro studio. Aiwa. Ndambona umwe pazasavo. Murumere wakadai. Ndiri right, muri right here. Tuku apa right. Asi chireva zvinhu zvimwe chete. Sure, asikana. Oh, thank you. Aniti. Mugareko kumateresa asikana zvonakidza muchimboti tukowo muri mucomment section. Tikuenda kwandi. Hey, rodi nyapanyudzera. Aiwa ndeshorwadziwa simeli bata. Ne. Nezvavanomboita zviya vanhu. Mune mushorwadzikwa sina basa imi. Mune mushorwadzikwa sina basa imi. Akabatikana here. Kana pressure. Kana pressure. Kana pressure. Yes. Plus unoza zvakafanana kuti ndokutuka ndingakuziva ndoona paFacebook unobatikana. Unobatikana nchikutuka uchiti kamera unotuka yani kwa wanika hondizivi. Hondizivi. Apa. Utontoti zvina kana dhiri. Ndiri baba saka necho bhadha tikati tichifamba sikana ngacho bhadha. Hazvakoma. Kome comfort. Au kusondela.
Ndeona sekuti nde Saidoki. Hai titine una soti step zonomera izo. Ndia ngwiri in. Even iri pa rivoli sikwaza kutaura chandiri pa road. Dziyindira waini. Tutoke mafuta pa. Murudzi dzakadai saka mura tinyurere kuno. Shu. Masana mbona zvakadai. Hey. Yo, kuda zvakachipa uku. Kumudiriko zvakachipa sika nemakaya kutsvaga mari. Kuno kuchakatongotenga uchi stand kuzasuku. Hey. Koda zvimoda zvidiki kunoku. Mota hombe mukufamba inoita. Asi muchiro chacho diki. Tikasangana tiri tu apa tipindi jese. Kanopinda muza 1. Tukwenda usuku. Suti wakati kunoronda tukayana kunoronda makwana barari tukanchukumirira kudaro imano ndimana kasi moto tukaona nduku yako ndakuzokuitira life handi ndakuzokuitira life kunoronda ikoko kunduku yako ndakumbira dhimbo ita life mundituke ndiripo haona ntuka ndisipo timu raona rekunoronda ndoti muri kudiaris saka ngashita zvishumbo kucha ndenisingaona zati simela avambowani kuko zvokudaro woto mna baba tumela mama bobo Krishi sali mama bobo hapana nituka rondo nopotupa ziviwo inza group 1
tatonisha kuti murondo tatozviwa pano zvokunoronda ndizivini Pakistan ndochi Pakistan pio Pakistan page ko nenda dini koko asino post wa Pakistan ini undi ndadi ku Pakistan fanzi timi iri kupera emsambo terera sisimeli vari kunyepa Nechwele. tori kutaura Izo zvindane namba dzenyu ndenchita nchikuni. Indoziva ndoti kwamafira kureva chete kumwe handisi Amuzivi? kana ndoziva kwamafira kureva chete kuti uko ndekwangu ndakutosekerera iko ndikasanga ndisicho akadini aiwa tiko makadini chiro panzi mvuri akutotukwa ndimi komesa Mbuya mama bibi yangu kupinda bomba toso sawa. Makadi chiri muka aiwa chiripo ina mushini musa kuja tikana ndati kamuni mozota isimelo kachile mari kuti wa ndiye kutaura Tili munongu aishanda kota kufu. Saka paigara ikoko aiti chero murungu wake aimunyima chikafu. So sometimes aita kutongoita ku akauya ku office yazve. Totomutati tinge chikafu achiinda nacho basa nditi murungu. Ozongoti kana varungu wabuda usara achita sei achiita. Saka pampacha ipapa samita panga kuti murume waka Amira anzi nevana anza tisikunza drop life mutangi panyuwa